manheru akanaka inoitwa Pearson Story, kansela weward 10 varimiri navawa vanonzi Willard Munoku, kansela weward 8. Pachiitiko chanezuro chedhemu rakakutsika riri kudanhonyuku rakatora vanhu vanokwana 8, 2 Canterbury sikana vose, mumwe wacho akawanikwa ane 4 years nezuro, mumwe wacho asati awanikwa. Then kuWoodstock kwato 15 kawanikwa isofa tawana vava 4, mumwe wacho asati awanikwa. Umwe wechi8 akawatorwa kubainuko asi uyo akwanisa kupunyuka nekuti akarasirwa kunze akawanikwa achiri mupenyu nanhasi ari kurarama. Izvozvi tabva kutotora umwe wataona kuno kunoswa kuzasi kusangana Budzi naMwara kwamachinu anonzi Forgiveness Maposa. Then pano umwe ari kuuya Blessing Maone ari kuuya tamuona zvakare. So far vataona va5 mabodies, so to declare kuti madeceased. Pasara 2 vachiri kutsvaga, Grace Mulambo na Julius Mushanga ndivo vatasara vachiri kutsvaga ivowo. Ukaona vanhu vese vari panapa vaswera nenzara vari murwizi imomo vachitsvaga, asi tamanija kuona vaviri murwizi manheru anaya. So far vaonekwa i5 ine vamwe 2 vatoti missing ndivo vachiri kutsvaga. Tatenda.